Hey, hallelujah, hallelujah, amen. Thank you, Jesus. Say hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hey, hallelujah, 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 amen. Siyabonga, siyabonga je. Hallelujah, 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 siyabonga Kosi. Hallelujah, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hey, hallelujah, hallelujah, amen. Tinotenda je, tinotenda, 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 tinotenda je. Hallelujah, hallelujah, amen. Makanaka je, hallelujah, makanaka Jesu, makanaka je, hallelujah, hallelujah, amen. Rumbidzwai, hallelujah, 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 rumbidzwai je, hallelujah, hallelujah, amen. Thank you, girls. Thank you, guys. Happy birthday to me, guys. Thank you. Send my happy birthday messages. It hasn't been a great year, guys. But you know, God is God. I'm so happy. I'm so yeah. Inyasha guys, kusvika 42 uri mupenyu, Mwari vakakuchengeta. Guys, vakawanda vakakundikana kusvika pa 42. Gore rino iri zvakawanda zvakaitsika. But Mwari vanongori Mwari vanoshamisa, so Mwari ndimwari vakangotinaka, so vangotendera kuti ndionewo 2020 ndingosvika 42 years, guys. I'm so overwhelmed, guys. I'm so happy. These are tears of joy. Guys. These are tears of joy, guys. A lot of things has happened in the past, but God is still God, guys. As long as He's sitting on His throne, He's still God. Whatever plans that He had for me, guys, no one can change those plans. So I just want to thank all of you guys. I just want to thank Him above everything. Kuti Marika ndokutenda ine zvese zvakaitika zvakanaka zvakaipa. I just give glory to you because it can only be you. You said unto your word kuti what doesn't kill you makes you strong. I'm stronger, much more stronger now because of you. I'm so overwhelmed, guys.
2020 it was hard, guys. No one, vanhu vese tese tasinga hapana munhu anga achiziva kuti tinopera saizvozvi, tinopera tiripo with everything that has been going on, covid, vanhu vachingofa, kuchingoitika zvakawanda, guys. A lot of things has been happening. Hakuna munhu anga achiziva, guys. Hakuna anga achizoti takangomirira kuona kuti ramangwana unofuma uripo here, vhiki rinotevera unofuma uripo here, unenge usingasivi. But ukaona wasvika 42, guys. I'm so proud to be 42, guys. Yes, kuchembera mufananidzo wenguva yakareba, but I'm so happy kuti Mwari at 42 ndasvika, guys, and I still think kuti I still have many more years Mwari dzanenge vachindipa vakandichengetedza. So yeah, whether you are going through a lot of things, guys, ungangove maybe uchifunga kuti upenyu hwako hwakuguma, ungangove uchifunga kuti iko zvinhu zvakakuomera, ungangove uchifunga kuti Mwari hakuna, ungangove uchifunga kuti maybe you are thinking kuti maybe you own the world, or you control everybody, or you control the world. Guys, there is God up there, guys. There is God up there, guys. Murizi waupenyu, the author and the finisher of our lives. The author and the finisher of our lives. And zvimwe zvese zvinoitika pano pasa zvinakana nebasa rese zvinhu zvinouya zvichidarika anditika. But upenyu, I don't want to thank God about anything else. Handisitomboda kutenda Mwari nezvimwe zvinhu zvese. Ndoda kungotenda nechipo cheupenyu. Just chipo cheupenyu, kungoti Mwari 42 idzodzi dzikai chipo cheupenyu. Handina kusvika panapa nekungwara kwangu, handina kusvika panapa nekusadzidza kwangu kana kuti nekudzidza kwangu, handina kusvika panapa nezvandiri. Hapana chandinacho, I'm just me. Handina chinhu, ndingoriwo munhu anongofamba, ndingoriwo kana nganende kata depression or what not. But you know what, God is still God. God has been my pillar of strength despite whatever that has been happening, guys. I didn't have, I don't have to say a lot of things, actually, guys. I have told myself, I am not going to answer to anything. I am not going to respond to anything. Guys, even I'll just keep quiet. That's what I told myself. Not whoever would say akanyarra because she's guilty, akanyarra because of what. Guys, you can think what you want. But the road that I've taken, even if mukatotaura taonekwa akabata zvitunha zvavanhu zvitatu achimhanya nazvo, I'll still keep quiet. I don't need to answer to anything. That's the road that I've chosen. It does not make me weak kunyarara, but I know what I'm doing. I know the Lord above. Anditika vakanditaurira kuti silence is golden. Guys, silence is golden. So thank you very much, guys, for your support. Thank you very much. Never happy birthdays. Atanga kuuya nezuro, kunoti nhasi nezuro, akatanga kuflowa nezuro, kufloka nezuro. Thank you, guys. Ndikusangana nezvishamiso chaiko zvishamiso zviri kuitika mukati moupenyu hwangu, zvishamiso zviri kuitika mukati meinbox. Guys, let me tell you one thing. Inini personally myself, I am not even in shaken nenyaya dzokuti mari or what not. That is the last thing in my mind, guys. Nyaya yekuti mari, because kumba kwedu patakakura, we were not very rich, but we were not poor. We were people who were comfortable. So upenyu hwandinotorarama kana kuti upenyu hwandakatorarama handinamborarama upenyu hwekutambura kubva ndakanga ndakatanga kutambura chete ndatokurawo zvo zvokuti unongopindawo mune imwe nyikawo uri foreigner and things like that, zvakungoti unongoziva kuti kapembe temporary situation but zvichapfuura andimona. So asi zvokuti zvinhu zvingandibvundutsa kana kuti zvingandidi kana kuti zvingandidi, but zvese izvozvo izvo kwandiri it's all vanity. Handizvikoshesa, handina kana basa nazvo. Chandinokoshesa upenyu, chandinokoshesa kunochemedza limfana, kunotochemedza, because 2020 it has been a very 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 tough year. Kana usina kuzviona mwanangu kana kuti munin'ina handiziviwo kwauri iwewe, but kwandiri zvinotochemedza. Maybe you haven't been through a lot. Personally, I myself have been through a lot 2020 yoyi. So kuzviona ndiri pano nchisvitsa 42 handitika ndakangosimba saizvozvi ndiri muutano. Guys, as I'm talking to you right now, there are other people izvozvi right now musa 25 kune vari kupushwa as we are talking right now achiswa kumochari ari pastretcher bed. Izvozvi kune right now akaiswa oxygen ari kufemereka, arikutadza kufema necovid. Kune akavata izvozvi arikutadza kufema nezvirwere zvakasiyana siyana. But here I am, ndakamira pano, ndakagara pano nhasi ndati 12 normally hangu ndinorara after 12 tambomirira tamaprayers nevana vangu muno mumba. Andika nhasi ndati ndikumirira birthday, and this prayer I'm going to do it right here. I'm not going to, I don't care about people who take screenshots. I don't care about people who record, because this is not for you, this is for my God. You can take them, you can spread them wherever that you want, because that's what you are good at. Some of you, and it's fine, and but it will not stop me to do gani mbokupindirai komedi mumbosekawo, gani mbokupindirai komedi musekewo. Chris Chishaka,
anzi kunyaya yenyu ndeyeiko Sister Mary asi murume aenda Krisi murume akatoenda hake ene ndine chipo cheupenyu ndinosimuka zvakare nokuti murume haisi tingati iachievement here nayanzvadzi haisi achievement anditika ndikutotendawo zvangu Mwari ichiona ndakadai hanzvadzi Chris ndasvika 42 izvozvi na12 apa ndasvika 42 years so inyasha it hasn't been easy 2020 truly speaking guys takaviga vanhu vakawanda tasingafungiri sudden death dzaitika vamwe vakashaika necorona vamwe vakapinda matax akasiyana siyana and things like that but here I'm still standing anditika and I'm still standing saka that alone ukanatsofunga ukadhipisa pfungwa dzako it's only kuti vamwe venyu muchiri vana vadiki you don't understand chinhu havisati makunyatsonzwisisa chinhu chinonzi upenyu but if you ask people vakuruwo kana kuti memazera edu vanokudza kuti chinonzi life chi unoti ukafunga chako chako pawasvika handiti uchisvitsa makore gore iroro rawasvika unochema because ndiwonenge uchiziva zvawasangana nazvo gore rese ndiwonenge uchiziva zvawakatakura ndiwonenge uchiziva pawapinda napo ndiwonenge uchiziva pawadarika napo ponge uchifunga kuti apa handibudiri gomba iri rakacherwa iri gomba iri rakachererwa inini handisi kuzowira here mariri ndikafira apo unenge uchizvibvunza mubvunzo wese iwoyo anti mazviona thank you Winnet unenge uchizvibvunza mibvunzo yese iyoyo takachererwa makomba guys for one inini ndakachererwa makomba kwete gomba 1 ndakachererwa makomba akasiyana siyana makomba akawanda andainzi kune vanhu vaitodishuvira kuti anofanirwa kupinda mumakomba iwayo anofanirwa kupinda makomba avaichera makomba iwayo but handina kupinda handina kupinda mumakomba iwayo and I don't wish anybody kuti apinde mugomba but ndinozongotaura kuti anenge achera gomba rake achawira cherera mumwe munhu iye ngaawire mariri achera gomba rake ngaawire mariri handiti maona so inini kwandiri hangu ndakachererwa makomba akawanda guys munochiziva so why should I cry ndifunga kutongochema unfortunately I'm celebrating birthday nevana vangu because my husband is not back from kwakaenda nebasa anyway tangonzi masurprises and what not is not there and I hope he's watching ari koko kwaari because ndiyatanga kutoita happy birthday 12 dzichingochaya handiti maona so but ibasa nditika koko vacha hameno ukoko but tinongocelebrate o tichingofara I still have my family diaries I still have my diaries family so we can celebrate navo today thank you guys mangoona zvandaitirwa thank you to my fellow sister anditika a fellow sister who's in UK anditika anditumira ndakuchitobvawo zvangu kuJoburg manje nditosvika ndonzwa mwana ndogara naye pana anondibatsira pano pamba achitaura kuti pane pasero yenyu yasvika neDHL ndika DHL yasainirwa because andaisainira because ndaudza tichi amupo saka vandipa mva ndavhura pasero yaya ndikaona mine Tom Ford yanga irimo perfume Tom Ford DHL all the way from UK. Thank you very much my sister because I don't know whether to mention your name on live or not. Thank you. I couldn't andina ndakutadza kutaura mashoko ndashaya mashoko ekutaura ndashaya mashoko ekumutaurira so thank you mondibetsera kutenda Mwari neupenyu hwandipa nhasi mondibetsera kutenda Mwari negore randipa kuti izvo ndionerewo anonzi polite Mwari akuitira zvakanaka polite chekenyu Mwari akuitira zvakanaka bye bye atitokudi pano so guys thank you very much the Tom Ford is here ndaipiwa nditokutorera ndikutaridzei let me show you thank you guys nerudo rwenyu thank you guys I don't know whether to mention to pasi pane munhu avhura nai Shakir haina aona so ndakasvika rangu pakapiti pasapa anoona so guys somebody send me this and I don't know kuti ndotenda Mwari here still sealed andimukona it's still sealed I don't know ndotenda hangu Mwari anyway ndotenda Mwari thank you very much anyway but chikuru nachida kutenda chipo cheupenyu ndo chanachida kungotenda zvangu chipo cheupenyu ndo chinhu chanachida kungotenda
chipo choupenyu ndo chanachida ngotenda. Zvimwe zvese andi muri kuona ipapa tiri busy, tiri kutenda, tiri kufarira Mwari. Umwe munhu ari kutouya achitotuka hanzi ratanga Zimeri yari kushata kunyeba. Muza tinongosekerera, ndo vamwe atokudzai kuti vanenge vachiticherera makomba edu, vachiti tachera makomba munhu afe. Apa munhu ari kuuya yake neghost account, haumuzive, hauna chawaitirwa, hauna kumbotukwa, hapana kutukwa munhu. Ndanguya kuzozvitendera Mwari kuti happy birthday to me, then somebody boom obva auya, because you are trying kuchera gomba, but gomba rari kundicherera ka harisi rangu, uri kuchera gomba rako. You can hate zimbi ari kushata irori, it's fine. Anditika, but iwewe, anditika iwewe kwauri rako gomba ririko, anditika, and you can hate all you want. I don't know, I wonder how you sleep at night knowing kuti you go around attacking people, cannot attack somebody that even asina ino upenyu wako, asina mbovera kakukumbira kana sendi, asina mbovera kauya kumba kwako akakuti naiwe ndipo sadza, asingambotauri newe, asina kana basa newe, then you just come papeji remunhu yeye wotuka and expect us tikuchengete. Atikuchengete, tinokubloka, but toda ngokuudzawo kuti 2021 whoever the ghost you are, Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. Iwewe nemamwe maghosti ako makachera makomba enyu akaita laini, makacherera Melly. Asi ndoda kutaurirai kuti 2021 Mwari wandinonamata, if you are not careful, muchawira makomba enyu amakachera, muchawira makomba enyu amakachera. Be careful. Anditika, you might take people, you misjudge people, you say a lot of things about people and what not. Kunyarira kwevanhu avapengi, asi one day makomba munochera muchawira kwaari. Food for thought, take it or leave it, but that is the truth. That is the truth. Kuna Mwari kumusoro kudenga uku, penyu hatikurarama kudata kuti wedu inda kuzosvifarira pabirthday rangu. Anditika chete ndo zvanangu yangu kuzotenda kuti Mwari munondigonera. But guys, ndakuda kurara, ndakamirira time iyoyi because nananzi ndisarare kusvika na 12. Anditika saka ndanisina kurara, normally towanza kurara kuma 1:30 and what not. Guys, ndisati ndaenda watinchi handichabatikani, vakoma handichabatikani, ndanzwa nekuudzwa zvakasiyana siyana, handichina kana shungu, handichabatikani. Ndinotochemedzwa nekuti Mwari kavanditira Mwari vanditira nyasha. Handichemedzwi nemunhu ake asina peace mukati muupenyu hwake. Isto zati vakafa vanogara kumakuva, ukaona akafa munhu achichakuzonesana nemapenyu, then know kuti there's a problem. Asi don't worry, zvakavamirira, whether you know kana kuti hatisi kuzoziva, uchiona zvisingakufambiri zvinhu mukati muupenyu hwako, uzive kuti wakabata umwe munhu asingabatwi zvokumhanya. Handitika, so guys, ndakuenda guys, asi ndisati ndaenda guys, for the first time nhasi, for the first time handiwanzoita izvi, ndiwanzozvita kuseri nevanhu vandine. Thank you Mama Stella, thank you very much, thank you Mama Stella. Ndisati ndaenda ndoda kungoti timbonamata tese, ndoda kungonamata inini pano, handina basa nezvakawanda, ndoda kungonamata ndichingotendawo munhu wese, ndichingoisawo ropa raJesu mukati muupenyu hwomumwe nemumwe ari pano. neChristmas, iyoyi Christmas yatiri kufarira nhasi, mangwani tichimuka makuseni, you might find kuti panenge pane zimwe nhau dzinenge dzisina kumira zvakanaka. Andimaona munogona kuwana paine nhau dzisina about somebody else. Andimaona kuti kwai zvakati munhu arwara kana kuti zvinhu zvadai, because the devil is at work guys. Satan ari pabasa, Satan ari pabasa guys. He has come to destroy, andika kuba nekuuraya. Saka ari pabasa, Satan ari pabasa. Hanzi dhaka here sisi. Wari kuonepi? Asi ndakachena muromo. Ndo waita ako. Ndanichiridya manje. RekuZimbabwe ndiri dindo dare muno ini. RekuZimbabwe ndiri dindo dare muno. Andimaona. So ndida kungonamata changu guys, musati madona kungoti each and everyone who's here guys, munhu wese ari pano, Mwari angokuitirai zvakanaka, Satan asakubatei, you are untouchable. Antika, they will try to dig and Satan will try to come for you. Azvirambidzwe guys, let him try. The devil will try to destroy you guys, but you know what, guess what, you will never succeed, because greater is he that is in you than the one that is in the world. Antimaona saka azvirambidzwe, let him try you, the devil, let him try you all he wants, but he will never succeed, because you guys, you are protected. You are protected by the blood that no one can even afford to buy. Hakuna munhu anokwanisa kutenga ropa rakadoka pamuchinjikwa rakaita kuti save you, rakaita kuti zvatiri muzara nhasi. Let them try, let them do whatever guys, let them, you know, gava kushekei vaita sei. Handitika
Satani aripo achakusheka anditika as let me say pavana vari pavanhu vari pano anditika uchazama ako asi unenge washandikira shangu nokuti vanhu vepana papangu kubatwa tifanira kupinda mu2021 guys takakwana pasina kana akashota pasina nonzi akavharirwa mucovid anditika pasina panonzi takangokwana tichienda takadai so guys this is what we want saka ndingokumbira kuti kwamuri koko aino kuti vamwe vanenge vakandicharisa regai ndipfeke maglasi angu kuitira kuti mazuva ano musoro unonditema nenyaya yemaglasi saka ndikapfeka unomboti si anomaona saka regai nditi tichinamata kudaro guys uri kwauri koko anditika thank you guys toda kungonamata for the first time kungotenda mwari kungoti mwari vakatinakira mwari vakanaka mwari vakakunakira iwewe kuvepo kwako hakusi kugona kwako kuvepo kwako inyasha dzamwari pane kwatiri kubva pane kwatiri kuenda anditika of course takamirira zuva iroro we supposed to be prepared for zuva rekwatiri kuenda asiwo kana mwari vakuyambutsa vati nhasi ndakuwedzera gore anditika unofunga kungofarawo anditi saka ngatingonamatsai guys ndibve ndadona anditika mwari jehovha mwari wamasimbo sei baba ndoda ngokutendai kunyange ndemangwanana nhasi muri mwari vanoshamisa muri mwari vanotigorera muri mwari venyasha muri mwari vetsisi baba we give you all the glory panguva ino yemangwanana nhasi mwari matisvitsa panguva ino mwari hakusi kugona kana kungwara kwedu asi nyasha dzenyu jehovha mwari wangu pataifunga kuti tiri kutsakatika pataifunga kuti takuparara makamira nesu zvakare jehovha mukati aiwa muda kutadzisa simba renyu nanhasi muchakamira nesu jehovha baba to many people gore rino ranga risina kumira zvakanaka ranga riri gore rairwadza raive riri gore raichemedza kune vakawanda rinenge riri gore rakasheka pasi rose mwari asi jehovha mwari makawandira mamwe nyasha dzamandiwanirawo muzuva ranhasi kundiedha rimwe gore baba ndaikumbirawo simba renyu ramwe yamutsvene baba kuti baba mungowanikwa baba muchingowanira baba vamwe vese zvakare jehovha kunyange makore iwaya awedzere pamusoro poupenyu hwavo mwari ndokutendai zvizhinji jehovha handina chimwe chinhu chandokutendai nacho mwari handina sirivha nendarama yekukutendai nayo jehovha because ndingori ini mwari asi ndoda ngokutendai nechipo cheupenyu jehovha chipo cheupenyu jehovha mama ndisvitsa muzuva ranhasi mwari thank you for making me a better person my lord thank you I know jehovah the devil can try to shoot jehovah with his arrows but he will never succeed because I'm covered by the blood of Jesus I am covered by your blood mwari ndakakomberedzwa neropa renyu ndinonamata panguva ino mumwe nemumwe jehovha ari pano baba kuti isai ropa renyu baba put the fence jehovah of your blood my God the devil even if he tries to penetrate my lord baba ndinotaura zvakare jehovha kuti chinjai jehovha situation dzavo mwari baba zvavanoshuvira baba zvavari kuchema nazvo mwari zviri kuvashungurudza baba ndimunozviziva baba vamwe vakarara pamibhedha vari kurwara vamwe jehovha vari mukati mekutambura zvinhu zvakasiyana-siyana baba ndaingokumbira simba renyu ramwe yamutende simba rechikurere kuti mwari chingopindirai mwari muzvitarise muri mwari vanochinja jehovha masituations iyemi mwari makati jehovha munotakura vepasi jehovha muchivaita vepamusoro iyemi mwari zvakare jehovha munotaura kuti jehovha nditenderei ndivhure mawindi angu amwe yamutsvene jehovha ndimuone kana ndisingakuropafadzei baba tipei kutenda kuzere mukati medu tipeiwo simba renyu jehovha kutarisa kwamuri mwari munotisvinudzai saimese enyu pamuchinjikwa panove pamuchinjikwa ndopanove ndo pane ruponeso rwenyu baba tinosimudza meso edu baba tisa pakrosi zvakare jehovha panove ndo pachabva rubatsiro rwedu jehovha hativimbi nevanhu because vanhu vanokunyadzisa vanhu vanokurasisa baba tinovimba nemi jehovha rambai makatipa ushingi rambai makamira nesu jehovha nchingoti jehovha kunyange nevavengi kunyange nasatani baba kunyange nehondo dzenyika hondo dzevavengi hondo dzevasingadi chakanaka hondo dzevanokurwisa usina chavakanganisira mwari baba I submit them into your hands right now my God chingoti mwari vaitirei zvakanaka jehovha forgive them for they do not know what they are doing mwari vaitirei zvakanaka zvakare jehovha baba vaitirei zvakanaka give them that peace that they are looking for my God baba give them the spirit of love within them jehovha forgive us jehovah for all our trespasses mwari nokuti tiri vatadzi baba even muchoko renyu makataura mukati no one is perfect jehovah but we seek to be righteous makataura jehovha mukati all have sinned jehovah and fall short of the glory of God makati setiri vatadzi mwari tinovavarira kuti zvakanaka tiri pano zvakare jehovha hakuna anomira chindiri mutsvene tiri vatadzi pamberi poso wenyu mwari rambai muchitiranga rambai muchititsiura mwari rambai muchifamba nesu zvakare rwendo rwatiri kufamba tipinde 2021 takakwana mwari zvakwana enough is enough jehovha enough is enough we declare and decree panguva ino kuti zvakwana enough is enough we have had jehovah a lot this 2020 baba tasangana nezvakawanda taona zvakawanda 2020 zvinorwadza mwari zvinosheka mwari wamasimba baba but we are saying we are declaring right now kuti enough is enough jehovah show your powers mwari pindirai muri mwari vanonzwa muri mwari vasingadhakwi muri mwari vagere pachigaro chenyasha muri mwari vanopindura nenguva yavo baba ndinokutendai mwari 2021 ive gore rakazarukira munhu wese
kune vanotsvaga mabasa, kune vari kutsvaga utano, kune vari kutsvaga upenyu, kune vari kutsvaga kurarama, kune vari kutsvaga kunyange michato chaichaiyo Mwari. Ndaingokumbira Jehovha kuti Mwari wangu mupindire muvape. Baba ndichingotaura Jehovha kuti pese patinofamba Baba tifambe nerunyararo, tifambe nepeace mukati medu Jehovha, because pasina peace Jehovha Mwari hatisi chinhu. Tifambe neunhu hwedu Mwari, tisina unhu hatisi vanhu. Baba tive vanhu zvakare Jehovha vasina kushungurudzika mukati memwoyo, tive vanhu vane peace of mind Jehovha. Baba ndokutendai, rudo rwenyu ngaruvepo Mwari, even social platforms ese, groups ese Mwari, panga page ese Mwari, rudo rwenyu ngarutungamire mberi Baba, ruregerero rwenyu ngarutungamire mberi Jehovah. Muve nerunyararo Baba. We are tired Jehovah, we are sick and tired of seeing people Jehovah trying to destroy one another Mwari. Baba ndanamata ishiwa masimba Mwari munogona, chiti mutsvene wangu panguva ino yakatendeka Mwari wakanaka. It can only be you who can transform things. It can only be you ndimi munogona kunza runyararo zvakare sekunyaradza kwamakaita dutire mvura Jehovah panguva yana Jona. Baba ndonamata panguva ino Mwari, muri Mwari vanoshamisa, Mwari vanogona. Mbiri kwamuri nezita raJesu ndinamata nokusingaperi, amen. Maita henyu guys, thank you very much. I am going. See you Tamuka. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Please don't drink and drive. Ngatipindei muna 2021 takakwana tese andika. So Mwari akuitire zvakanaka guys. Bless you and thank you for your birthday messages. Rambai muchiitirwa zvakanaka. Mwari vakugonerei. Thank you once again. Love you all. Bless you. Bye bye.